vana kabhidha shuwa munokurane ndebvu kade kuyamwa murume ari mazama asikabude mukaka dai atombora agwaya taiti ukayamwe big man vekutoti vana kana dzinodzi chest kana chi munhu zvimiririre ndonyaya yatogara tichitaura aikona kuda kurembera pese pese kana chiri chihwindi chacho chanyanya nekumangoma woita chihwindi kuda kurembera pane mumwe munhu hazviitwe. Munhu unotanga zvinhu zvako wega zvoita. Vana bigman vacho vakanga vari pasi pane, vana Freeman, vana Kirati, vana Sekarasi. Munhu unoda kuenda pasi pane uri wamafanzere kana kuti uri muimbiwo endava uchizvipinza mubhurugwa memumwe murume woda kugaremo unofunga kuti chii chaunowana kunze kwokunhuhwirwa hezvoka vanhu kabhidha utombori nani wakatomboshandisa zita rabigman domazira atakatokuita dai pasina izvozvo panga pasina zva zvakatofa. Uri rangoramba uchipakwa chete chero wachembera da kuramba uchiyamwiswa papa ndikusaidira hama yangu dai uri mumweka January uno so kana kuti February uno watiri uno dai ona kuti ungaite seujamba kana border uye kuno tokutsvagira basa kana construction kana kuno Cape Town kuna mapraza akawanda kumagrapes utokugadzirira chiasram chako woenda unotsvaga basa kumagrapes kwete zvako zvekuswera uchiteerana nevanhu vari kuita maalbum launch avo indava vanhu muchitadza kuzvimirira vanhu problem yenjaendei kuZimbabwe chii zvimirirei vanhu munhu uri munhu wemurume vana vako vandotaridza kuti baba vavo vari kuita something manje ivo kana uchitadza kana kuita something vana vako vanondichi wotozoti wabvunzwa dhedhi maitei wotanga kuti dai pasina wingidhi akadai ndikada ndine motokari iweka inenguva yekuchangamuka muka uite zvinhu zvako. Isu taatone mazamu kuno tokoshanda mapisi job muno muCape Town tichitorarama hatina nguva yekusororowera manhu mangoma kuti vakaze kana tingorova ngoma tongorova ngoma dzedu tina basa nevanhu isu saka dai umwe watoona zvekutoita semurume umira semurume uchengete mhuri yako uzofamba kuti sekurugudo vanotaurisa ndotaura chokwadi tomwa hangu mvura ozi madhiringi ndo akundiitisa mazamu iwaya ndisiri kudai.